Mira pamberi pedera mapomutasa. Mira pedera mapomutasa. Yesu ndio chokwadi. Sasa ndio chokwadi. Ile bashaba kwa nemo. Mara ni basiro. Mara ni basiro. Deda ndio ni pamusoro imam zvakaiti kamusa 20 okay zita rangu rinonzi Hilary Chisuko. Zvakaitika musa 23 April gore rapera takanga tine musangano kwagana nzara, saka takasimuka nemota nevanhu vechechi tichienda kuchechi. Saka tiri munzira motika yakaputika vhiri, saka zvakazviitika inini handina kuziva kuti chii chakaitika. Ndakazorekana ndakuparira nyatwa kuhospital. Saka ndaikweyo ndakazotora musi wa28 June zvikazova Chisuko maketa tsaona. Mudzimai wenyu akabva angoshaikira pasame sport, then neumwe mai aizi mai Mambemba ndo wakabva angoshaika mutsaona iyoyo, vana vamwe vakapera kukwara. Saka ndobva ndazochiitakurwa musi wa28 June ndio musi wandatakurwa, ndobva ndachiuya kumba kunyanga. Ndasvika kunyanga ndakagara nandichine makumbo ese akatyoka, rega ndite ndichikura. Saka ndobva ndatanga kuenda kwamutare ndaiswa kuti kuenda kuoneka kuinspection ndichizimara because hapana chinhu chandaikwanisa because makumbo ese akatyoka ese. Saka then ndagarawo zoti tamuna August makumbo ndakutanga kudzidzira kufamba, ndakanga ndatanga kudzidziswa kufamba because ndati hapana chinhu chandaikwanisa. Then ndadaro muna August vanhu vaiuya kundiona, vamwe vaibvisa tumari twavo twaindipa vachindibatsira. Saka ndipo pandakaita yakaita 240 ndikati ndinotaura nyaya iyo. Saka zvadaro ndobva ndachituma samukuru wangu ndikati samukuru chiende kuna Nanatizvara, ndobva aenda kwana Nanatizvara ne240. Sipa 240 takati $20 yakanga yakasenzesa yetransport. $20 tikati gwachiuye wadi ndiende kuona pakaradzikwa mukadzi wangu. $10 ngekuti dini yekuti wabva wazogowa mbatya. Mukwasha ndobva aenda asvikako ndobva watambira mari iyoyo. Watambira mari ndobva wanyora pepa, mane pepa rawo akabva wanyora bva nditi Chisuko isusu toda $700. Ndizivi kuti $700 yacho iyo ndeyenyi, iwo wachatitsanangurira. Saka then inini semunhu ndandiri kungoshushikana nazvo kuti zvino zvichadini, ndikabva ndazongoti Mukwasha. Saka imweni zvava kuti tichazouya, wabhoza wakabva kuti tichazouya kumba kwenyu tozogadzirisa zvinhu kana madi mauya. Ndikati alright. Saka ndava ndatoti Mukwasha inini hazviitiba kuti ndidini mundiperekedze muende kogowa kwani kwemudzimai wangu mundiratidze, because pasina wabereki wacho hazviiti. Chiwanu inini ndochiziva hazvifani kuti tiende iwo asipo. Tobva tatongogara tagara kudaro svika musa vanhu vanganga vachingondondipa maidhesi. Saka ine ndaindifunga ndichiti iwo vachauya Nanatizvara vachiuya vachitiwo Mukwasha tadini takazosangana nazvo zvakadai havana kuuya kana zuva rimwe. Kusvika musa 1 December inini ndikabva ndazitsvaga mari yangu, ndobva ndaenda kumba kwavo. Ndasvika kumba kwavo ndakaenda nana samukuru ndikati ndauya kubata maoko. Ndobva wabvisa $5 yekuti todatana nana sekuru, vadabvisa $5 vati Mukwasha inyu zvakudini zvakugona kufamba, ati rega ndiye ndibate maoko. Ndobva ndabvisawo $5 ndikati ana sekuru makaita basa, makachengetedza mudzimai wangu. Zvikazi alright. Ndobva watochinditi iwe Chisuko toda kuti utitaurire zvakadini zvakaitika. Ndobva ndataura ndikati inini zvakaitika nekuti tatine musangano kuchechi takaenda tikadai. Saka zvakazoitika zvakadai. Zvikazi aiwa mashoko ako auri kutaura Chisuko hausi kutitaurira chokwadi. Zviri nani kuti udini udzokere kumba kwako, because zvinhu zvauri kutaura hazvisi kupindirana nezvatakanzwa. Ndikati saka munin'ina wacho ndiye akabva nditi munin'ina waterera ndiye akabva kuti ingwani Chisuko atsanangura mafambiro azvakadini azvakaita. Zvikazi aiwa kuno kufadzi angari kunoko. Fadzi akati Chisuko hana kudini, mai hana kunge ndiwo akamanikidza mwana wedu kupinda mumotika yaizosvika kuzofira ari.
yazi Sami angari kunuka ana kuti akataura kuti mama ana kukwira motika saka zvichireva kuti iwe Chisuko zvatakataurirwa akabva taura zita racho mai Gari ndiye akatitaura kuti Chisuko iwewe ndo akamanikidza mwana wedu kukwira motika yazosvika kuzofira ari ini ukazi makatanga makana ndakaramba ndakanyarara ndobva ndanyarara kudaro then ndobva achinditi iwewe Chisuko chititaurira rora rako kuti wakabvisa zvakadini ndobva ndataura ndikati inini mukadzi wangu akanditizira baba nyaya yako watora tezvara wako nyaya yako nana tezvara ndiye kuti wana tezvara wari kuti ndiwo akauraya ndini ndakauraya mukadzi ndo nyaya ndipo papo andoda ndo nyaya yatikuda chete wana tezvara nyaya yatorwa nemukwashe ndizvo here zvamuita gara pamusoro imamo ndiri hanzvadzi inobarwa nemukadzi anga ari mukadzi waChisuko. Ndakamira futi ndakaita sababa ndochiti pamwe ndini ndamukomana mukuru ndonzi Rinos Terera. Saka matsananguriro aita tingati Chisuko anoita mukwasha kwatiri ne probably qualification yekuti akabvisa hembe dzeumai haana kuroora wane wana wese nehanzvadzi yangu mwana wacho arapwa. Saka zvakaitika zuva iri rawaenda razofa hanzvadzi yangu ndakaudzwa kuti vakanga vaorganiza kuti vari kuenda kuchechi, asi ndaigara nemwana wavo musikana Fadzi kumba kwangu kuDangangura. Akanditi mama wakati havasi kuenda kuchechi zuva razonzi vari kuenda kuchechi. Mama wakati havasi kuenda kuchechi vari kusara nemuzukuru kumba, saka vana baba ndo vari kuenda kuchechi. Saka isusu patazonzwa kuti kwaita accident yawaita nemota yehanzvadzi yaChisuko. Mota iyi inomanejwa ndiChisuko nehanzvadzi yangu uyo azofa uyu. Saka zviri kunzi muridzi wemota anova tete waChisuko nadhiraivha wake, dhiraivha aimanidzwa ndana Chisuko nehanzvadzi yangu. Dhiraivha anga asingateereri Chisuko nehanzvadzi yangu achioverride achiti ndinoteerera landlord wangu muridzi wemota, though muridzi wemota anga asingagari panyanga paichengetwa mota. Saka papaine some kind of confrontation between the driver na Chisuko nemukadzi wake. Asi Chisuko nemukadzi wake ndo waiona mota on day to day basis. Saka Chisuko unonzi wakazoti wanopindai mota, mai mukadzi wake akati inini handisi kuenda kuchechi, ndo zvandakanzwa. Because tazonzwa kuti kwaita accident, Fadzi achinitaura takutobva basa like past 6 nguva dzinoidzi ndainomutora everyday ndichienda naye kumba because ndaigara naye. Otonditi sekuru zvanzi kwaita accident but mama havo kumota imomo ndamo fine, it's okay. Saka chingada chaitika chii? Saka pakaramba pachifonwa. Saka inini ndakazoona mota yaita maproblem emalights ndotoenda kwavateerera vanogara kuHobosi ndogara kuDangangura. Ndoroti Fadzi ngatiende ndivateerera tichidi tinogadzisa malights ndo vanogadzira mota yedu. Totosvika kweyo vateerera ndotovatauria ndo zvatanzwa but anyway zviri kunzi handisi kuzotowana Chisuko zvafamba sei but anyway zviri kunzani wedu hanzvadzi wasara kumba. No fine, it's okay. Saka zvakarambidzwa chifoni uzosvika tasvika kuDangangura tapedza wagadzirwa past 7 probably takuDangangura ndopatironzwa kuti hanzi mama wangu vari mumota. Ndikati how come? Ndopa ndakatopaka pandakati ndotopaka kuti ndiye ndangu bhawa ndisiya mwana ndakatotadza kuenda kubhawa kwawe ndakunzwa change of events, hanzi mama wangu vari mumota. Ndikati iwe wambonitaura kuti hanzi mama havana kuenda kuchechikeyo havasi kuenda kuchechi vari kusara. Zvikanzi handisi kuziva kuti chii chaitika. So tobva tazofona tichipusha wanhu wanga zvinonzi zvakaitikira panonzi paNyahuku here. Saka vanonzi paaccident scene vanhu vakabva vazotorwa vaendeswa kupi kuRusape hospital. Waenda kuRusape hospital ndopatakuzonzwa kunzi nemunhu anga achitaura zvichinzi vanhu vese vatakurwa nenhingi neambulance wauya kuno but my Anna who is my sister haasi kuoneka. Ndo ndakatanga kusenza kuti munhu obviously asiri kuoneka. Ndikazi hanzi ashaika as if haana kuoneka pasini kuti akandwa here aenda kupi handisi kuzvinzwisisa. Saka ndobva ndaramba ndichinsisa iwe uri kuti ashaika kudii
kufa here kana kuti she's not being spotted on the scene because zvavaitika usiku haana gona kunditaura until mukwasha wachisuku arapa wazondifonera later vachindaura kuti sekuru zviri kunzi paita accident asi mbuya mai ana amai sister abva ashaka on the spot ndikati alright fine ndizvozvo tobva tatochenedzana nemusukuru. Ndopa ndakazopika kuti hanzvadzi yangu yange yafa. Because issue yedu yatuda ndekuti uyu akuta nyaya yekuti imimi makuti iyi ndiye akauraya hanzvadzi yenyu ndizvo ndizvo yes kusvika kwakaita soko ndinoziteerera kusvika kwakaita soko kwatiri tanzwa kudaro kuti ndo zvaitika wakatanga kusvika patsaona takatozongozwa nemasikoti wakatanga kusvika hama dzepachisuku kunze kweuyu ndiye takatina ndiye tatofambidzana asi vamwe vacho vakatosvika pane zvakatoitwa here kana kuti pane zvakatoitwa pasini ipapo isi takazosvika patakazofambira nyaya dzese kuhospital hapana kuti akaona hama yavo kunze kweava ndiyo takatena musi waspecific machiazi pane zvakaitika pasini chii chakaitwa pasini tichizwa zvichitaura isi zedu takati sipo asi pana wakataura kuti wakatosvika pasini pakatotakobva munhu ndo wakasvika wakatanga kusvika pasini isisu varidzi vemunhu tisipo tikazofambira nyaya yekuhospital kana kudini ndiri kuti pasini are you suggesting kuti avo kusvika kwavo pasini wakasvika munhu ari mupenyu ndobva wapedzisa munhu because if you are saying kuti defect yekuti ndo wakatanga kusvika pasini imi musati masvika it becomes a crime kuti wakasvikirei musati masvika kana kuti muri kuti here hanzvadzi yenyu yaifanira kusiyiwa iripo isingatakuri kusvika imi mauya handisiyazopanzwisisa kuti muri kuti chii ndingati pakasvika soko ndichisvika kuinao vachitaura tichizofonerwa zvakataura kuti wakazowashayikwa panzvimbo kana kuti washayika here zvinenge zvotozi pane wakatotanga kusvika pasini pakazotorwa mutumbu ukaendeswa kupi takazongotaurwa ndo zvaitika asi apo takazoenda isisi takati ungofambira nyaya kusvika pasini kana kudini hatina kuona hama dzavo kunze kwekuyo takati munozwa nyatikwa iyo ndikuti kusvika pasini of accident it's not a criminal offense kuti atanga kusvika ndena kuita kusvika because munhu ari padhuze kana atanga kungodzwa shoko first ndiye anosvika ndiye anotanga kusvika handiti but imimi kana muri nditi defect yekuti imimi handiti makatangirwa kusvika saka it means kuti wakatanga kusvika pane zvawakaita. I don't understand. Alright mambo, I'm sorry. Taurei. Zvekuti isusu takakwesena like zvotara terera their sincerity yekuti wakasvika pa-accident scene iwo wakatanga fine ndo wakatanga kunzwa soko but havana kuita futi courtesy yekunosvika kumochari kuti wanoone kuti mutumbu uya uri papi warongedzwa sei wafambiswa sei. So isusu patakazotaurirwa because tatikuona kuti nyaya iyi ndeiwachisuku ndeiwakwasha munhu isinzi anga akaroorwa. So what we did is takazobvawo kuno kwamutare naiwe waterera ndofunga neimotin tosvika hapana paperwork yafambirwa ndopatakanoidentifya mutumbi mochari then we did mapapers ese angangodiwa kuti mutumbi ubviswe kugeneral hospital uendeswe kunyaradzo. Tosvika kunyaradzo toona kune chikwereti policy yavo yanga isiri up to date. We had to pay some money to top up zvanga zvataura nenyaradzo kuti titore mutumbi uye kupi
uchengetwe nenyaradzo nekuendesa kunyanga. So takuzobvunza Mukwasha paazouya apa aakuda kuti tionesane, takamutaura kuti zvatiri kutaurwa iyoyo kuti chinditaurira kuti what really happened on this particular day ramakaningirikina ramakaenda kuchechi, saka ndo pakasiyana. Saka ndo patakatanga kukwesena kuti munhu uyu ari kutitaura kuti isusu tanga tiri kuwirirana. Inini muzukuru akamitaura kuti amai havasi mumumota, though vatazonzwa kuti amai vari. Saka takati, did you force our sister into the car kuenda kuchechi? Ndo mabudira zvakaita, because mukomana uyu ndo mukomana weche2 Sami anga aripo, anga atotungamira kuenda kuchechi, anga ari kuzviziva again kuti mama wasara kumba, havana kuenda havasi kuenda kuchechi. Saka Sami akazotofonerwa achingoti kune accident, haanotanga azvitora because anga tokuchechi kusite kunonzi kuchi Sami kwaganda nzara. Ndo paakazodzoka obva kuti mama wafa, then takazoona naye kupi kwarusape to watafambira nyaya mama wake. Saka takafambira nyaya kana tichitita nyaya yechinhu chinonzi death, hapana munhu anoronga kuti ndoda kunofa nhasi unless iri suicide. But munhu kana atora mukadzi wake naiye wari kuenda kuchechi, I don't see anything wrong with that. Kuti mukadzi watora nemurume wake waenda kuchechi, alright. Ndomukubvunza uyu Mukwasha ati pandakaita accident akazongomukira kuPararenyatwa, makambomuvhizitawo here muPararenyatwa imaona terera? hatina kumuvhizita. What was the reason? The reason ndezvekuti tiri patatatora mutumbi patauya kunyanga ndochikonsultana nevana, vabereki venyu vanga vakati chiko nenyaya yekuti munhu anochengetwa kupi. Zvikanzi baba wakati munhu anofanira kuchengetwa kumusha. No, fine, it's okay. Ndozoconsulta maneighbors avo vaita mavendors vaitengesa parengi pepa. Maneighbors vakati sitsanga kati ndine imba yangu kupi, who is my sister, anga ndine imba yangu kunyanga, saka ndo vanochengetwa kuno. Fine, ndo vatazotwana chisungo tazvinzwa zvotaurwa newana nezvataurwa nemaneighbors venyu. I think chindipai mari yandashandisa, maexpense andashandisa kubva kunyanga kusvika panapa, kana muri kuti tiri kuproceda kuenda kupi kuHonde Valley, hapana mari dzakabuda. Ndikati saka nehama dzangu dzanandinadzo dzimwe dzakabva kuHarare whatever, tese taungana tikawirirana kuti expense iyi yakuitanga yaiswa on us, because wamwe tete wavo ndakatotaura nawo nditori kwaRusape ndichifambira mapapers, wanditi sekuru itai zvese zvamuri kuita, tokupai mari yenyu taakunyanga, and that was not fulfilled. Ndopandaka ndopakusiyana iyo handiti pamaiita zvese izvo uyu Mukwasha yenyu angari zveva angaseko angari hospitalized ari kuchipatara. Then why are you taking the blame yehama dzake kuiisa paari? Because iyo dai ngakafawo futi aigwa nani? Because mamutaura kuti pakafa mukadzi angasitoripo pakaudwa mukadzi wake, ndipo makatakura mukadzi wake. He was not even there. Because angatoriwo muchipatara fighting for his life. So what did you expect him to do? Iye atoriwo bedridden, atoriwo for his life. What did you expect him to do? Wamamuti mimi pakati pana chisango wacho aifanira kuita take up the responsibility yezvinhu izvozvo ndiani? ndana chisungo. No, it's why. It's why. Pamwe mukadzi wangu inini waJames, haasi waJona, haasi waJosiah, haasi waTrode, haasi mukadzi wangu. My wife is my responsibility. If I am not around, ndikatoona hama dzinomira ndisipo, ndimwari. Ndimwari. Handifaniri kuti nekuti hama dzangu dziripo dzinofanira kuita nekuti ndimi. No. Because ukatarisa pakapo munhu wamunoexpecta kuti aite sei, aite take charge of that, atori mumhuri yake. And the nearest person kune munhu afa, it's you, because be your brother. You are the brother. Wamwe wese awa panyaya they don't matter. Yes, ndosati kutaura kuti the reason yemakatimi makacheka responsibility because munhu akafa ihama yenyu chaite. Andika. Awa wamwe wese watachisango awo andika.
ini randoti yaiita nyaya dai mamuri kutaura kuti uyu murume uyu he was there but haana chakaita but murume uyu anga sitoripo he was busy fighting for his life but now aponawo achiita the courtesy yekuti ndakuenda kunoona anotezvara ndakuchikumbirawo ndichinone pakaradzikwa mukadzi wangu bhosa mauti kuti iya ndo akauraya mukadzi no handisi kuona element yekuuraya mukadzi an accident is an accident koko iye dai anga ari akafa manje hanzadzi yenyu yakapona mamuri tete ndiyauraya dai iye ari akafa Mambo. hanzadzi yenyu iri penyu Sorry, Mama. yes Hatina kuti ndiye wakauraya. Tiri suspicious of my events akaitika. Hatina kuti takauraya. zvazvinoita the moment you suspect something and you suspect someone kuti ndiye akaita chakati it means there is something illegal chakaitika Ndoba tula kusvika ipapo. Pane zviri illegal pakaitika. right ndozvandotika but ndozvandokutaura kuti inini kana iri nyaya yefuneral ka and expenses izvo ngazvise pai paside because itori funeral neaccident let's put that aside kana paine dzimwe nyaya dzisiri dzefuneral neaccident idzo dzedzo we can entertain Ndoda kutaura ndongata tokuenda step by step. I'm here to kufamba tese nemi. yes Saka tiri kuti takuenda kuburial. Taita zvese maexpenses aya. Fine, tiri kuzvi understand. I've taken my responsibilities kuti hanzvadzi yangu ngwasha wangu akwara. Muridzi wemota anowa hanzvadzi yake. Uyarapa nemaglass on. Never did anything. She never did the body viewing. She never did go to the burial site. So takata question all these events. Zvanancha kutaura izvezve kuti isusu ndo patakazointerview mkwasha wedu paakazouya. Mkwasha, all right, fine, ndichitoripo I think mkwasha wa Ningi wachisuko again. Akandi invite sekuru uya mujikisadza parufu. Pachimanyika ndifunga kuna zvinhu zvakadaro. Isusu wana tezvara ine normal situation tofanira kupiwa imba yedu nechikafu chedu. Akanditi sekuru uya mujichikafu ndikati no, I think ndakaguta. The next thing hatina kuti waimba I know papakaoma saka isusu takarara mota zedu handina problem nazvo but I was looking at all those events mkwasha uyu anoda kundipa chikafu pakai uyu mainini wake hawana kuita body viewing yemota yake yauraya thing haana kuenda kuburial site accident scene ndo wakatanga kusvika pasite kugezesa kana kuita whatever my expenses it was me who did all those things. Saka tobva takwesena maevents wacho saka isusu takati mkwasha unenge uri kuda kutamba nesu pauri kuda kuti uda kuona chii pane mukadzi wako I think nemaevents andiri kuona esai handiri kurwadziswa ka2 wakatopaona kudhara go ahead ndakataura mkwasha wacho enda unorakidzana ende munorakidzana muri 2 so ndopa wazouya wachichitaura nyaya kuti kati mkwasha ngatisasataudzane nyaya iyoyo because tingazoitwa ngati tinozosumudzirana matemo saka nyaya yake yaari kutaura yekuti ndakapumwa haisiyo initially yaanga aripota kwamambo mutasa kuno initially anga aripota case yekuti vanaterera vari kuregedza vari kuramba kugohwa nhumbi dzemufi isusu toregedza kugohwa nhumbi dzemufi idzodzo because tine machallenges saka mazoona ndingaona pepa redu ndofunga ramambo mutasa mungarona rarakanyorwa date ra29 ndofunga last week but ndofunga rakazoaltwa munhu akanditambidza ndakanga ndataurwa naimwana wacho again fadzi sekuru pane nyaya yamasungiswa kwamutasa yekunzi ichapinda musi wa29 then all of a sudden ndakaona no communication until I was phoned negweta ramambo mutasa iro ndopazo ndorera musiderera ndozokuona nguva yakadai ndikati munenge manonoka mai because ndakazoti case iripinda musi wa29 why are you saying hauna kunonoka ere kati ndichapinda mutown late ndozoenda kupai mapapers ino no fine it's okay ndova nemachange of dates ignore date repass but ndakanga ndataura kupinda musi wa29 all of a sudden yakuzonzi yakupinda musi wa5 handina hangu basa nazvo kuti ndiyapinda nhasi but ndiri kuti maevents were told me a lot of things further pane umbo ishe wangu achinge awigwa hanzvadzi yangu the following day mbuya wake vamwene wake vanotitaura iyenwe ihope I did not take them seriously ndarota my aunt akagara pamusoro peguva rake no fine that came to me ndikangozviignora zvakadaro further mwana wacho musikana mukuru wauye
ndopakandifonera sekuru ndarota mhai vachiti pane munhu anga achitamba nezvipfeko zvangu zvemukati itai vana sekuru vandifambire imba ndakachengeta. I couldn't understand that. Fine, it's okay. Later chisuko yazobuda muhospital anouya ndikati musikana akafadza kuti kandaigara nako musikana kadokokawo endai munoona baba vawanoona baba vachipesana uyu fadzi achikuya kuno kwakutare sister yacho wakabva waenda wese vari 3 wakanoona baba wavo wese vari 3 uyu aigara nababa uyu musikana akarorwa samwe achidzoka but asati adzoka ndopakandifonera sekuru ndaonana natete tichitaura tichiona baba but wanditi sekuru zvinoita here kuti vana tete vanondibvunza kuti takauraya munhu asina mhosva vana sekuru vanoda kuripwa sei. Saka ndikati iwo wawapindura kuti kuchinza ndashaya kuti ndiwapindura kuti ndikati no chisiyanana nazvo zvakadaro munhu akafa achaita zvinhu zvake isusu are not going to fight kune munhu iyeye on behalf of munhu iyeye isusu tichangofollowa ma-events zvaanenge achiita. Saka isusu patakaona chisuko achiuya tichiona tavada kunetsana ndakangoti chisuko wadini kubuda pamba pedu because akatonetsana navaterera ndikaona kuti noizi zvikangobuda pana tikati chisuko netimu yako buda imwende kumba kwenyu tosiyana nenyaya hapana need yekuti tidiscuss anything. Saka handisi kusurpriswa kuti initially akanga auya achida kuripota case yekuti vanaterera havasi kugowa nhumbi because isusu ndakanga takutaura nevazukuru vari 3 wana vari 3 ndikati vazukuru isusu hatisi kuzoita vana baba wenyu havasi kuzoita nyaradzo ndini ndichaita nyaradzo ini because vana baba wenyu havana kufirwa akafirwa tisu vanaterera nemi vazukuru. Saka ndini ndichaita nyaradzo pamba penyu pachisuko. Saka just need your input shoma shoma ndotsvaga mari ndokuitirai nyaradzo toita togowa zvinhu zvamuma wenyu nekuti toda kusunungura ivo wanavo ndo vanenge vari kusungirwa play zvokuti baba wenyu vazoita sei hatina basa nazvo. Saka zvandisungisa kunongo kuya kwamambo mutasa ndanga ndiri kutozvida because atonditangira ndii ndaiwana kutangira because ndaifanira kutoenda legal suit yekuti one mota yakauraya wangu hanzvadzi in that particular incident driver yafanonga akasungwa haana kusungwa fine hazvina basa takazonzwa kuti anenge akazotofamba driver iyeye kana ari abhadhara fine asina handina kuzvitsvaga handisoda kuzvitsvaga ndichazozvitsvaga hangu at the right time. Takanzwa kuti aita sei driver akazofamba kuti nemwe imwe mota but ari kufambira imwe mota ndopari kutaura uyu chisuko uyu ndaitaurwa nyaya nemwana wake ari kutaura chisuko kuti ndakarota my aunt my late sister achiti mai ana vari kuya kwandiri achiti unachengeta wana wangu. Saka ari kunzi unachengeta wana wangu uyu wakampa advise kuti wadini kumbosiya zvekudhiraivha mota handizi kuti aipa dhiraivha uya asisiri kumushandira advise akadaro sei muri kuona zvinhu zviri suspicious zvezva fine zvadaro takazonzwa kuti dhiraivha uya akazotsika benzi rikafa iye akabuka makumbo handizivi kana chiri chokwadi maybe ndiyo munhu angona kutibatsira. So ndiri kuti zvese izvi maevents anga tichiona kuti pane some kind of foul play ndofunga ndo zvandikataura ndikazotaura zvinhu hangu zvandakarota zvekumba kwedu zvakandipa guideline yandaitaura inini kuti I will sue these people kuma-civil courts because mota yakauraya yakadisadvantage uyo wangu hanzvadzi nefamily yake like iye zvaitotaura unachengeta wana wangu ndofunga ndo zvandikataura dai. Nyaya yenyu yasitomboita zvese nyaya yenyu ndeyekuti kana musiri kugutsikana nekufa kwemufi batanai nemukwasha pindai musango mutsvage mese muri mese muudzwe muripo mese kuti chakauraya munhu chii because it's not healthy because pane wana vari it's not healthy because pane chii pane wana vari because wana ucharamba waine pfungwa kuti baba ndiye akaurisa mai kana kuti kucharamba kuine kuzwa vana tete wane chekuita nekufa kwamai kune because mataura mabata vanhu vakawanda saka izvozvo manje isusu hatizvidiba mai pachiwana hazisiri imi mwana sekuru kana muine kunyunyuta fambai nemukwasha wenyu mukwasha timbonzwawo kuti zvinhu zvakanyatsa kufamba sei then munzwa muri pamwe chete mubatsirika. Mambo pamusoro zvamutaura ndandapotsa hangu chiri ndaona kumwe mitime yapera mufi paakatopinda mumota umo wanga watofamba nehanzvadzi yauyu
imwe hanzvadzi ndofunga kurudzi kwawo wakatofamba wanzi musapinda mumota taona accident pamberi apo wakatotaura iwo wakunzi maigari waya ndomwe munhu anga achida kusungiswa musi wa29 ndo akatondaura kuti sekuru ndasungiswa wakatondifonera maigari waya sekuru ndasungiswa nemukwasha wenyu but zvaari kuita hazvisizvo muri kuzviona ndikati atosungisa nenyaya yakanaka ngatisungise tinopresenta our facts kupi kwamama saka tiri kutaura kuti tifambe nana chisuko zvakatotaurwa uyu akazofoswa kupinda mota obva azoita accident nemota yawo then they don't attend the body viewing, they don't attend the burial site, it leaves a lot of question marks. Ndazvinzwa hangu zvamataura kuti that's the only solution. Ita izvo fambai nesi ukuzi hazvisati zvava kunetsai pane pazvichazokunetsai zvokuti kuzofamba kunokwanisa kutokunetsai izvozvi. This is the time. Fambai nemukwasha mugadzisi uda kugadziswa nguva ichiripo because zvese zvamutaura zvese zvokuti munhu akatombotaura zvikaoneka izvi zvikadai zvese zvine zvazviri kutaura zvine zvazviri kutaura zvese zvine zvazviri kutaura saka gadzisai chinhu ichochi chisachadii mambo ndazvinzwa zvamataura but ndine urombo ndichatanga ndichatadza kutora advice yenyu handisi kuti handiitori but ndainzwa yakanaka asi handisi kuzoita saizvozvo wakafa ndoda kuti adini arwise because takataura naye ari mubox kuti shamwari kana wakaurayiwa zogerera vanhu vakakuuraya saka toda kusiya zvakadaro imwe solution futi ndizvozvo because kana munhu akafa akavhunduka zviziva hondo dzake ndizvozvo kana imi munokwafa makaenda uko makaenda mukasvika mukasumudzawo mweya wacho zvinobvumirwa but kana uyo asina mhosva haana chii ana mhosva exactly. Saka hapana imi nyaya yebambo yekuzi makapumwa hapana ba nyaya idzenyu mukwamo gadzirisai nanatezvara pavari kunyunyuta musvike pekuirira kana paine zvida kubhadhara kwanatezvara bhadharai ndazwa pane nyaya dzakawanda dzataura asi pane chekutanga chaicho chatanga towana tezvara zvekuti ukama hwedu nemurume uyu ndeyekuti akabhadhara hembe dzamai asi haana kuroora unazviteerera izvi apa mwana wako akatoroorwa because isu zvatoziva pachiwano mwana wangu paakaroorwa zvinhu izvo vaifanira kubva zvinogadzirisawo zvako saitira natezvara chakaitika ndechekuti inini kusenza kwandaita ati mukadzi wangu akanditizira ndiri form 499 mari yandakabvisa ndakatanga kuzivisa mari iyoyo yaikwana yaitenga mbudzi ndizvo yandaiziva na 99 what is it's okay tachisuko dzoka pasi nanatezvara wanatezvara watobuda pachena kuti chisuko hauna kudii chienda wanatezvara wakutaura kuti zvawari kuda zvekuroora ndezvipi zvawakasiya pane zvawakabhadhara usataura kuti uri muno usataura kuti uri muno